ndimega here mimi? Iwe unoti wewe mwana wako shuwa nedriver Royce Trump chaiye. Trump haana motikari yakadaro. Trump president weAmerica haafambi nemotikari yakadaro. Mwana wako iwe kamusoja wakaisa maimanja kakarwa hondo kupika anohura mari iye kuti anofamba neRolls Royce. Makadii mhuri weZimbabwe mativi manaisa mungadai muri tinowimba muri kutamburawo zviri nani. Hatingamboti pane ari kugara zvakanaka kuburikidza nenyika yedu yeZimbabwe, kuburikidza neutongi hwembavha, utongi hwemakororo. Munoona manje chimwe chinhu chandakaona futika, tiri panyaya yenyika yedu yeZimbabwe. Munhu anonzi Mugabe uya angane kamwe kakutingwarira kaanga ainako mupfungwa dzake. Munoona kuti munhu ukaenda kuchikoro so, kwete zvokuti wakadzidza stereka, zvokungoti waenda kuchikoro so, une kamwe kakuandastenda, kamwe kakurizina so kanopinda mauri. Kana uri munhu amboti endei kuchikoro, pamwe waperera form 2, pamwe waperera grade 7, une kamwe kakuandastenda so, kamwe kakurizina kaunoita so. Kana uri munhu akamboti pfuureiwo nekuchikoro, zvinova zvinhu zvokuti chero munhu akataura chinhu une kamwe kakunzwisisa kanoitika. Zvakazokiriyeta value yokuti tive nekutya mukati medu isusu. Wakamboona type yevanhu vepaMozambique vaya mwedzi yapera iyi, pane kumwe kustrike mademonstration avaita aya zviya vanhu vaya vekutoti havatonzwisisi, ende nyaya yavo futi haitombodi munhu anoandastenda, anorizina. Zvatinoita isusu kunyika yekwedu isi tine kamwe kakunzwisisa so kakakirita kutya futi mukati medu. Handi muri kuona? Saka zvinhu zvekuti kana tichinge tiri paground tisu tiri kutambura, tobva taita utongi huya huchimhondi sehuripo hwana Mnangagwa. Iko zvinezvi zvashata nekuti vakuudzana chokwadi, vakupandukirana vega kuti watadza kutonga nyika chinova chiri chokwadi. Ende hazvina kutanga kutaurwa naGeza zvekuti hanzi Mnangagwa step down, watadza kutonga nyika. Kubva Richard Morgan Tsvangirai ari mupenyu aingotaura zvimwe chetezvo. Vese vana veZimbabwe vachingochema nezvimwe chetezvo. Kune vamwe vakatotsakatika nekuda kungotaura mashoko iwayo, nekuda kwekuti muri kupikisa hurumende yavo yehumbavha. Iko zvinezvi votaura kuti hanzi Geza arasa gwara remusangano. Saka zvinoreva kuti iwewe ukataura chokwadi, iwewe hauchisiri kusaidi kwavo, nokuda kwekuti chinhu chakaipa kusaidi kwavo haisi mhosva. Chinhu chakaipa imhosva. Vataura mabasa avo avanenge vachiita ekumora upfumi hwenyika, vachiluta, vachinovaka mazimba kunze kwenyika uko, vachiinvesta dzimwe nyika dzedu dzichitambura. Pafungei kuti vanhu veZimbabwe kune vamwe vakaifira nyika iyi vasina kuzombobvira vakazviza kuti saka nyika iyi yakazotorwa here nevanhu vatema kana kuti yakazongoramba iri mumaoko evachena. Vakatofa, vakangopararira panzvimbo yekuti hapana kana makuva. Dzimwe nzvimbo dzaisatofambika nekuda kwevanhu vakanga vafira mumasango vachidyiwa nemagora nemakava, dzisingafambike nekutonhuhwa chaiko, vanhu vachifira Zimbabwe iyoyi. Iye Mnangagwa anotaura kuti anouya kuda kuzotipa tumutemo twake twekupenga. Paakanga akasungwa ari mujeri, makore akagara mujeri aya, nyika airwa munyika, airwira nyika ndiani? Ngavamboti upindura ipapo kuti iwewe ugarwe pawainzi iwewe uri kurwira, uri kuhondo, vamwe vanhu iwe wakavharira, vamwe vanhu vachirwa. Airwira nyika ndiani? Wobva waita kunge ndiwe wega wakairwira.
zvokuda kungoshandisa chimwe chipropaganda chimwe cheshe zvokuda kuramba muchida kungovhundutsira vanhu. Saka unotonyatsoona kuti vanhu ava vane kamwe kahunhu kavo kasingatoperi, nokuda kuti iyi yavari kutiita ika iyi ndo yagara yaingoitwa kudhara nguva yana Smith yayi, ndo yagara yaingoitwa kudhara, zviye zvekutonga chitororo zvimwe zvezvo zvekuti aiwa iwewe nyangwe uri right ka utori wrong, zvekuti kana uri player yebhora uchidefenda unofanira kugoisa mugedhi mako, haufanira kuvhara bhora iwewe. Ndo type yevanhu vatinavo isusu chimwe chihurumende chimwe chiya zvekuti munofanira kuteerera inini nekuti ndini ndiri panyanga. Patika chaunofanira kuziva nchokuti hauna chauri kuita. Nyika yaparara nokuda kwako, nyika yaparara neumbavha. Fungai kuti mastructures akasiiwa kudhara nana Smith aya, zvipatara, zvikoro, makiriniki, migwagwa, masuweji, zvese zviri kungoputika zvazvekudhara. Handiti muri kuona? Asi mumwe munhu ndo paanouya vachitaura kuti hanzi aiwa isi toda kutoti president wedu wapiwe futi mamwe makore nekuti vari kugona kutonga, vane rimwe basa ravanofanira kuita. Basa rei ravanofanira kuita? Zvii zvavanga vagona zvokuti mukatode kuextenda kuwedzera mumwe munhu mazuva ekuti aramba aripo? Anongotevera anongotangira ipapo. Zvinoshatirisa zvatinoitwa so nevamwe vanhu vari kufungidzira kuti zvepasi rini hazviperi, vari kufungidzira kuti vachangoramba vari pavari ipapo, vasingazivi kuti nguva yekumhanya yekutotiza yakwana. Vakachenjera vamwe vanhu vari kutomuvha tumwe tunhu twavo because anything can happen. Shuwa ungati wewe vana vanodzidza muchikoro vakagara pazvidhina kuchikoro, zvaitwa kudhara kusati kwatombova nemastructures ekuvakwa kuchidzidzira mumizi misasa zvaivakwa neuswa. Vanhu ivavo vanozorangarirwa panguva yekuvhota kuti kune vanhu muda kutaura kuti toda kurwisana neuori, iwe uri mbavha hombe. Ndosaka muri kuona kana corruption yacho isisaperi nokuda kuti haagone kutsiura mumwe munhu uori, iye ndiye ari kutanga kuita uori hwacho. Unoudza mumwe munhu kuti usabe, iwe uri mukati mekuba, anokuteerera ndiani? Unoudza ani iwewe kuti munhu achazokunzwisisa kuti inini saka zvandiri kuita zvakaipa? Mutungamiri akachenjera anofanira kuita zvinhu achiremekedza bumbiro remutemo, nokuti Zimbabwe iyi Mnangagwa akutoiona kunge kavhileji kawo, so kabhuku kawo kekuti vanongoita zvavanoda, zvokutoti chero paangofunga kungoti inini apa ndoda kungopa gobora ndingoisa zvangu kana ndingirine tumaruva twangu, otoita zvaanoda, haana anomubvunza. Kana uri mutemo hauna mutemo unomubata. Mumwe munhu ngaangoita zviri kunze kwemutemo zvacho izvozvo, anoswera abatwa, azodai ane mhosva yakati, zvakazodai. Iko zvinezvi tina iye vauti geza mabi avo, iye gezawo nhasi ashata nokuda kuti ari kutaura chokwadi kusaidi zvinhu zvokusaidi kwavo, haachisiri munhu aakunzi arasa gwara remusangano. Saka kuchengetedza gwara remusangano kuita uori, kuita zvinhu muchiziva, muchiuraya futi vanhu muchiziva, ndo gwara remusangano iroro. Musangano wekupiwo unonzi chengetedza zvinhu zvakaipa, muchiuraya vanhu, muchidhistroya nyika, muchituta upfumi hwenyika. Manje vana musango vari kutaura zvekupenga zvekuti toda kuti kuzogadzirwa njanji, matiraki ari kuuraya rodhi. Makore ese mamusingazviona kuti rodhi iri kufa, makadi kugadzira kare. Moswera muchida kubhata vanhu nezvinhu zvisina nebasa rese, muchituta upfumi hwenyika. Nofungidzira kuti hationi. It's enough. Zvakwana. Tisingarambe tichingoudzwa chinhu hwani pasina kana ashamuri kukwanisa kuita. Hazvimeke sense, zvinoitirwa vanhu vakapusha zvese. Ende isusu maZimbabweni vakatotiona kutoti aiwa, tinofanira kutovaramba takavabata nokuda kuti vane fiye vanhu ava. Zvandambotaura zviya zvekuti wakangotiendei kuchikoro mbijana,
yatova advantage kwavari, kakunzwisisa kaya kanocreata value yekutya. Ndimuri kuona? Saka vatu ndo yavari kutomira nayo, but iko zvinoizva handione zvichibudirira, because zvanakira kuti vari kufumurana pachavo. Vangataurire kuti hanzi tiri kutsvaga Geza, hatisi kuziva kuti ari kupi, unonyepa, ungatadza kuziva kuna Geza ivavo, kutomutya kusvika padhuze naye uyawe, vari kutomutya kutoti akadzimata munhu ivavo, pfuti dzakatokokwa, ende vari kutonyatsoziva nyaya dzavo kutoti munhu yei takadzimata ngomuita zvisiri izvo ka, dzinorira, dzinotorira zvishuwa zvisiri zvokumbonyepa. Saka ngavagara zvavo vakaziva kuti vese vaya vari kupeshera vaya vachifungidzira kuti vane kwavari kuenda ka, ngavazive kuti tamba dembo musi wakabatwa, nekuti nyika iyi haina kumborwirwa nevanhu vashoma vari kudya vachiguta rifa renyika. Vakatoifira vacho chaivo havana kana hwani chavati vadya, zvakatovharana zvakadaro. Kuswera uda kubraiba vanhu unoti mabhohoro tusina nebasa rese, unofungidza kuti munhu ane karaundi kicheni kumusha ukoko oda kumudhirira bhohoro, munhu achigara panhu pakaora, dzimba dzematanda, dzimba dzadonha dzasara nechengo chega vanzi toda kudhirira munhu mabhohoro. Zvinoitwa vanhu vakapusa zviya zviya, hazvimeke sense. Kana iye ndisaka Geza akatozozvirambawo, because akatoona kuti izvi ndezvokupenga izvi, hakuna zvinhu zvakadaro. Havana kurwira nyika kuti mupote muchibraiba vanhu noti mabhohoro, muda kuti vanhu vanyarare, murambe muchiba. Rimwe richitotaura kuti aiwa purezidendi vari kugona kutonga, vanana Mebho kuda kutotsvaga mana Mebho munhengeri kuda kutsvaga tuzvigaro tokuda kuramba muri pachigaro muchiba. Vari kugona kutonga chii chayakaita munyika muyeZimbabwe. Basa rekuparadza nyika yasakara in and out, right and left and center, kwese vari kusanganisa. Pangoita mari ndipawo, pangoita chakanaka ndipawo. Imi ndimega here imimi? Iwe unoti wewe mwana wako shuwa nedriver Royce, Trump chaiye, Trump haana motikari yakadaro. Trump president weAmerica haafambi nemotikari yakadaro. Mwana wako iwe kamusoja kawakaisa maimanja kakarwa hondo kupika, anohura mari iye yekuti anofamba neRolls Royce. Muri kupanana muchiba muchida nyika yenyu, muchiparadza upfumi hwenyika. Chamufanira kuziva ndechekuti hamuna kwamunoenda zvinongopera. Ziro ndiziro, kamugabe kakaenda kakazvisiya. Pfuma yangoparadzwa nevanhu vasina mbobvira vakaishandira kana vasina kana bhajeti nayo. Zviri kuzopera, ende zvinhu zviri kuzopera. Ndakanyara, unoziva mumazuva apera aya, ndine hanzvadzi yangu yakasangana netsaona. Ambulenzi ndobva yazouya, ndobva yavatakura vaenda kuparire Nyatwa. Vasvika kuparire Nyatwa kuya wanikwe kwakazara, tukanzi no, Harare hospital, vatakurwa vaende kuHarare hospital. Vasvika paya, unoziva amanaka, zvimwe zvinhu zvoda kungofunga. Unoziva vati vasvika kuchipatara kuya ndokubva zvanzi nana chiremba, isusu panapa hatina kana masirinji ekuti tikubaya injection. Ukaona nyika yakushaya sirinji, kapurasitiki kaya kekuti unodhonza injection kachipinda mushonga wozobaya munhu, nyika inoshayikwa masirinji tokubayisa mainjection. Chipatara chihombe chakafanana neHarare hospital chinoshayikwa sirinji. Inyika rudzi yakadaro iyoyo. Rimwe richiwawata kuti hanzi nyika president arigona kutonga masanction amunoramba muchitiudza zvemasanction muchiparadza nyika zvokudaro. Nyika ichiparara maparariro akadai waya.
dai nyika yanga nemasangisheni anana Ruswaya waibatwa nemagoldhi ma5 kg chakadaro iwo waibatwa nawo, yakaendepi 5 kg iyoyo yakaendeswa kuti mari yacho yakashandei? muswera kuda kuhwanda nechinhu chiri pachena chena, kuda kutiza pane nyaya muchisiya mhosva dzamuri kuita. Vanopenga varume ava, vanopenga. Zvinhu nyika ngainake, kwete zvokuswera zvida kutinyepera, zvokuswera kuda kuhwanda hwanda. ZANU-PF ngaichibva, ZANU-PF ngaichibva zvayo. Even chero vakapirigurana vega vega, chinongonzi ZANU-PF chikachi ngachibve. Vanoswera vachinyepa vachitaura zvinhu basa rese. Izvi pane rimwewo iri ramunoti rinonzi aniko iri zimvana iri ramanje manje rinonzi Kasuku ere. ZANU-PF hurumende yaMunangagwa yawanda huori. Pane pakambomira huori kubva zvamanga muripo mese nana Mugabe. Zimba rawakawaka uko wakashandepi iwe, wakarwa hondo kupi iwe Kasuku ere. Zvokungapoindiwa kungonziwo minista nhingi. Mandima akutounetsa kudarika vakawa zvirema zvakapfurwa muhondo. Ari kufamba nesiripasi ranyomoka pasi pesa. Zvakashata zviri kuitwa komana. Nyika yedu iyi tikufanira kumira tiri pamwe chete. Pambobva mbavha idzodzi. Ende tikuziva kuti pari kuuya futi dzimwe mbavha. Asi zvana Munangagwa aiwa taneta varume. Taneta. Nyika ngaiite nyika inooneka ine chimiro. Unoona zvinhu zvimwe zvinonyadzisa so. Tine nyika yakafanana naBotswana. Vanorarama ne1 mineral. Ndiro rinoraramisa nyika yavo. Ukatarisa kumabhengi kwauka, vane mareserve yemari yakafanira kuma 10 billion dzavanenge vainadzo. Kuitira kana nyika yasangana nedambudziko. Zimbabwe iri kuma over 60 something minerals. Haina kana 300,000 in bank right as we speak so. Mumwe munhu achitaura kuti hanzi president arogona kutonga. Arogona kutonga chii? Ita president agona kuba. Kwete zvokuti hanzi kutonga. Ende kuba kweuyu manje ndekwedofa anoenda kuchikoro. Anotonyasa kuba muchiona. Ndochidofo chaainacho. Agone kuba zvakafunda. Zvekuba uchiinvesta munyika mako. Hazvigone. Imbavha yaye kutoti munenge muchitofungidza kuti pamwe ane vanhu ari kuda kusimudzira kana pane zvaaroda kuita zvine musoro. Hapana kana hwani chine musoro chaaroda kutomboita. Munhu ari kuda kutongobawo zvake kuba. Makatarisa. Saka iwe kufungidzira kuti pane pauchada kuzoda kuadresa nyaya yekuti hanzi huori hwawanda. Uri kuudza ani izvozvo? Iwewe wako huori hausi kuona. Mutemo iwe uda kuti ushande kuna ani iwe kana usingashande kwauri iwewe. ZANU-PF must go. Ngazvipere, ngaibaye. Munangagwa ngaabve. Ngavaende. Havana kana help. Basa rekudestroya nyika vachifungidzira kuti ivo vakangwara. Mbavha dzevanhu. Vane veZimbabwe vakatekeshera nyika dzese. Vamwe vari kufa uye mabhazi ari kuswera achiita matsaona achifamba kuya kunana South Africa. Kuda kuya kutsvaga kurarama. Vari kufa vachisiya mhuri dzichitambura. Dzimba zhinji dzaparara, mamereji mazhinji aparara kuburikidza nokushaya pfuma, kuburikidza nokushaya trust chaiyo muwanano dzevana veZimbabwe. Unosiya mhuri uchiti rega ndimbonoshandira mhuri. Wasvikawo kunoku wakusanganawo nezvimwe. Ingave kuBotswana, ingave South Africa, kungave kupi. Unongoziva zvinoita munhu kana wabva kunzara. Ukanga wabata tumari, vazhinji vedu vanokangamwa. Kuti takasiya mhuri kumusha. Vamwe vakuita zvemujolo. Vakudii vakusiya mhuri. Kudzamara dzimba dzaparara. Vamwe vachitotana nezvirwere. Nokuda kwechihurumende ichocho. Kutiza kutsvaga kuti tichagewo pakuti ndiwanewo pekutangira. Tiwane kuchengeta mhuri. Nozopedzera yatoo imwe nyaya futi. Saka zvinhu zvisatsise zvinhu zvinorwadza vanhu veZimbabwe kuti tirambe tichishungurudzwa nevanhu vatiri kuona vatinoziva isusu kuti ava ndo vari kukonzeresa matambudziko aya. ZANU-PF ngaichibva, ngaichienda varume. Taneta. Changa chakakosha ndechekuti isusu dai tabatana vanhu veZimbabwe.
tobvisa kakurizina kaya kakuandastenda kaya katina akwaka kari kupa kutyaka ndo kanhu kachaita kuti zvinhu zvirambe zvakatiremera nokuda kuti simba redu riri pamuromo sepinjisi. But kana kataa pagiraundi manje tiri kutepurwa chiribva chatiremera chinhu hatisi kukwanisa kuzoita practical hatiko. Saka hazvi kuda kutonyatsomira kuti vanhu mumire sevaridzi vechinhu. Tatenda hangu vana vezimbabwe, nyaya dzacho hatingambodzitaura tikadzipedza dzakawandisa zvekuti topedzera tozoitira hasha zvekuti utange ucharohwa chero munhu ari kudare kuzvifambirawo zvake murodhi.